Good day, good people. Maswera sei kwamuri. In today's lesson, toda kutarisa special simultaneous equations. And by special simultaneous equations, toda kutarisa amwe manyorerwo kana kuti mafunzirwo anoitwa ma-simultaneous equations kana simuseki yafunga kucomplicata zvinhu. Before we get into it, I just want to remind you that we are still going to be looking primarily at linear equations. Saka ma-simultaneous equations eku O level anotanga achigumira pama-linear equations. But tine nzira dzakawanda dzekunyora ma-linear equations acho, ndidzo dzatiri kuda kudiscussa nekutarisa. Before we get into it, may you please consider joining the MathHub family through subscribing, following, liking, sharing, and commenting. What we are going to do in this lesson, we are going to introduce and how to deal with two practice questions. Achatratiza those special simultaneous equations we want to learn about. So let us get to our first practice question. This is our first practice question. We want to look at solve the equations 2x minus 3y plus 2 is equal to x plus 2y minus 5, which is equal to 3x plus y. So how do we solve this? Chekutanga, we should understand something which is along the lines of transitivity. If you remember the method of solving simultaneous equations we introduced, we call this method the method of equality. Takadiscussa kuti pane a way of logical thinking inonzi transitivity, where A being equal to B and also A being equal to C means B is equal to C. So if you want to revise this, you can look at our previous lessons under simultaneous equations. Chatiri kuda kuita nhasi, tinoda kutarisa that law of transitivity, but tichiinyora in a different way. Let us say we are given this situation. Takapiwa isusu kuti A is equal to B, it's also equal to C. Ndozvatakapiwa. And this situation atakapiwa panapa, tinotomboiapply selectively kana tiri under trigonometry tichiita the sine rule. So let me demonstrate it by the sine rule panapa. Takataura isusu tichiti sine rule tinonyora takati A over sine A is equal to B over sine B, which is equal to C over sine C. But kana tichida kuapply the sine rule, let us say tapiwa a situation like this. This is our triangle A, B, C. Side A ndeiri, side B ndeiro, and side C nderino. Saka panapa tapiwa angle A, let us say it's 30 degrees, and then tapiwa angle A, ndobva tapiwa futi angle C, let's say it's 60 degrees panapa. Topiwa side C rino iri kuti it's 5 units, and question yedobva yati find A. Kuti tite find A taita sei? Tinoenda pa the statement, the sine rule. Then toona kuti tiri kumbotsvaga chii. When we look at this closely, tinoona kuti tiri kutsvaga A. But takapiwa chii in our question? Question medu takapiwa angle A inoi, takapiwa C uyu, side C, takapiwa futi angle C. Saka kana takuda kuapply the sine rule panapa, tinenge takungoti A over sine A is equal to C over sine C. Mazona. Then of course inozova A is equal to C multiplying sine A over sine C, etc. Chandiri kuda kusimbisa ndechekuti even though equation yedu tichinyora yakadai so,
a over sin a is equal to b over sin b, which is equal to c over sin c. Asi kana takuiaplya tinotarisa zvatakapiwa nechatisina toiaplya takadai so. You understand? Saka zvataitoita kusin row ndozvatakuda kudzosa kuno. Toda kuzvidzosa how? Tiri kuti kana a iri equal to b, which is also equal to c, izvi zvinoreva kuti a iri equal to c or b is also equal to c. Saka ndo madamburiro atinoita this situation, kuti a is equal to b is equal to c. Tinogona kudambura izvi into two distinct equations. Tinogona kuti a is equal to b, togona zvakare kuzoti b is equal to c. And there are many combinations panapa. Of course, tinogona kuti a is equal to b, a is equal to c. Tina macombinations akawandisa. But ndango kuratidzai kuti a is equal to b is equal to c inogona kudamburwa, and in most cases it is most advised kuidambura tichiti a is equal to b and also b is equal to c. But madamburiro atinoita manje ndo atakuda kuchidzidza panapa kuti tione kuti tinozviaplya sei. Saka uku tanga chidemonstrata kuti zvinofamba sei. Let us now come to this. Looking at this question, solve the equations. 2x minus 3y plus 2 is equal to x plus 2y minus 5, which is equal to 3x plus y. Tinoinyora takadai so. 2x minus 3y plus 2 is equal to x plus 2y minus 5, which is equal to 3x plus y. Then totsvaga yekudzvanyirira. Ende yatiri kufanirwa kudzvanyirira panapa tinofanirwa kungotora iri simply put yacho kana kuti iri easier yacho. Ndo yatakuita the common part kana kuti common expression yatichaikweta everything else to that. So when you look closely, you are going to see that of course side uku ndo kuri more easier, that is 3x plus y, very easily put. So because 3x plus y iri easily put, so tichadzoka takuita panapa ndezvekuti tinenge taakuti 2x minus 3y plus 2 toti iri equal to 3x plus y. Then tatatora this x plus 2y minus 5 iri futi equal to 3x plus y. So in essence, kana kuri kuti tanga tati a ino ishi ndiyo a iri equal to b, which is equal to c, zviri kungoreva kuti tati a is equal to c ndobva tazoti b is equal to c. Saka tinoti ino ishi iri equal to 3x plus y, tozoti futi ino ishi iri equal to 3x plus y. Ndo zvatinoita. Saka I hope ma understand, especially this part kuti inofamba sei. Now to understand this particular part, tinenge takutolabela ma equations edu. Ino takuiti equation 1, iyi takuiti equation 2. So let us simplify my equations aya toona kuti tozoita sei. So tikama simplify, we come to this realization kuti ngatiisei zvese zvina x kuside uku, then totaisa manamba akangomira ega kuside uku. Saka apa tinenge takuti 2x, 3x ikajamba kunosvika iri minus 3x, then tobva tanyora minus 3y yagara iri uko, y ikajamba inosvika iri minus y, this is equal to 2 ikajamba yakaenda kunosvika iri minus 2. Iyi ndiyo equation 1. Handiti? So let us verify. 3x yajamba yakaita minus 3x, y ikajamba yakaita minus y, 2x yaramba iri 2x, minus 3y ikaramba iri minus 3y, 2 ino ikajamba yakaita minus 2. Simplifying further, 2x minus 3x di minus x, minus 3y minus y di minus 4y,
and this is equal to minus 2. Iyi ndiyo yaequation chi? Equation 1. Let us simplify equation 2. Tione kuti zvinofamba sei. So pakusimplify equation 2, tinenge takuinyora equation 2 yacho. Toisa max kuside 1, saka kuno kunenge yachi x, 3x ikajamba yoita minus 3x, tonyora plus 2y, y ikajamba yoita minus y, this is equal to minus 5 ikajamba inosvika kuiri 5, like that. And I think it best panapa tikazongonyora kuti equation 1 panapa. Saka tiri panapa, let us simplify. Firstly, let us verify kuti taita chaizvo chaizvo here. Saka we can see panapa kuti x aramba ari x, 3x akajamba akaita minus 3x, 2y aramba ari 2y, and y akajamba akaita minus y, minus 5 akajamba akasvika kwari 5. Then simplifying this, x minus 3x d minus 2x and 2y minus y, but that plus y, this is equal to 5, and this is equation 2. Saka kuti zvinhu zvedu tizvinyore zvakanaka, ngatinyorei equation 1 zvakanaka. Minus x minus 4y is equal to minus 2 ndiyo equation 1. Then panapa minus 2x plus y is equal to 5 ndiyo equation 2. So ngatidhile nawo akadai so. But pakudhila nawo panapa, we can elect kushandisa two methods, mainly two methods. Methods atoshandisa yekutanga ndo yandokurudzira, but nogona henyu kushandisa yechi2. At the end of the day, mune a prerogative kana kuti mune autonomy yekusarudza which method you want to use. Panapa toda kuapply the method of substitution nepamusana pekuti tina x akangomira ega uyu. Saka we can easily make x the subject of formula, then substitute into equation 2. So that is going to be our method number 1. Method number 2 yedu toda kushandisa the method of elimination. Saka tasvika panapa ndo pandakuda kuchiapply chi a method 1. So this is my method 1. And saka muno simplify zvese kubva kumusoro kunoku. Munenge muchitarisa kuti apa zvafamba sei. I hope you understand kuti tati this equation is equal to this expression is equal to this expression, this is also equal to this. Tika separate into two equations, tikama simplify until tawana this. Then tama simplify until tawana that. Takuda uchisolva tishandisa firstly substitution. So zvatoita pa substitution, we make x subject of formula. Minus x ikajamba ichiuya uku, minus 2 ichijamba ichiuya uku. Tinenge taanani? Tinenge taana minus 2 inosvika kuiri 2 minus 4y yonyorwa yakadaro is equal to x, because minus x yajamba ikaenda uku. The reason yatajambisira minus x toda kuti ive a positive. That is the reason why taijambisa. Mapaona. Saka tadai, so this is equation what? 1. Then ta express equation 1 chichita make x subject of formula. Tinobva taita sei? Tinobva tatora equation 1 toiisa mu equation number 2. Sachatora equation 1 tobva taisa that equation equation 2. Tinotozvinyora pasi. Tinoti 1 into 2. Tikurevei kana tichiti 1 into 2. Tiri kuti toda kureplace x ari muequation 2 ne this value 2 minus 4y. Saka pana penenge ya minus 2. X ushu ari muequation 2 or replace one ne this expression 2 minus 4y. 2 minus 4y panapa like this. Then we write everything as it is. Plus y is equal to 5 like this. Saka minus 2x plus y is equal to 5. Ta replace x ne this expression 2 minus 4y
but taking note kuti taisa mabrackets because minus 2x zvoreva kuti minus 2 times x, therefore minus 2 takareplace x should be minus 2 times that expression. Then tadai, so tagona kuita this stage, we now have to simplify further. Panapa we are just going to remove brackets. Minus 2 times 2 d minus 4 minus 2 times minus 4y d plus 8y padati plus y, this is equal to 5. Mapaona apo minus 4 apo 8y plus y, this is equal to 5. So minus 4 plus 9y is equal to 5, like that. Then minus 4 to wataidzinga yoenda kuside up, sata kuti 9y iri equal to 5 plus 4. Yanga iri minus 4 ikaenda kunosvika iri plus 4. Handika? Saka takuti 9y iri equal to 5 plus 4 ndiani? Ndi 9. Like that. Divide both sides na 9 like this. Tinocancela kunoku. Tocancela uku. Saka y iri equal to chi? To 1. Mazona? Y yava equal to 1 manje. X ichanetsere ku 1. X haichanetse ku 1. Tinodzokera kuma equation yedu ari 2. Equation 1 and equation 2. Toselecta any equation yatiri kuda. Either equation 1 kana kuti equation 2. Totasubstitute the value of y into that kuti tiwane kuti x ndiani. So inini ndoda kuchoose equation 1, which is minus x minus 4y is equal to minus 2. So equation 1 minus x minus 4y is equal to chi? Minus 2. Minus 2. Then panapa ndacalculate ndikaona kuti y is equal to 1. So ndofunga kureplace kana kusubstitute. Ndosaka I change the method of substitution. So kureplace or kusubstitute y unoshu na 1. Saka inova chi? Minus x apo patati minus 4 multiplying 1 is equal to minus 2. Like that. Then to what I say, what does it minus x minus 4 times 1 to minus 4 is equal to minus 2. Like this. Then panapa tinogona kuendesa minus x kuside uku minus 2 achiuya kunoku. Kurati minus 2 akaenda kwanosvika ari 2 minus 4 is equal to minus x akajamba. That will be x. And so 2 minus 4 and minus 2 is equal to x. Satogona edu kinyora zvakanaka. X is equal to minus 2. Like this. Saka taona kuti x is equal to minus 2 and y is equal to 1. We have concluded our calculation. Having done that, let us now go to our method number 2. For method number 2, toda kushandisa elimination. So let us rewrite our two equations as they appear. Anoti chi, anoti minus x minus 4y is equal to minus 2 ndiyo equation 1. Obva ati zvakare minus 2x plus y is equal to 5 ndiyo equation number 2. So minus x minus 4y is equals to minus 2, then minus 2x plus y is equals to 5. Then kana chida kuita the method of elimination, we know kuti tofangwa kuelecta yatiri kuda kueliminata. Saka yandiri kuda kueliminata panapa ndi x. Of course you can elect to use y. Ukaita maths zvakanaka, we will arrive at the same answers. So since ndikuda kuelecta x, ndichati equation 1 chati times 2 ndondati equation 2 times 1. Because ndikuda kufananidza ma-coefficients a-x kana kuti ma-multipliers a-x. But I've seen kuti ndikati 2 times minus 2 ndichaona minus 2x angatofanana. That's why equation number 2 ndazoiti times 1. So 2 times x up, it's minus 2x. 2 times minus 4y, that's minus 8y. This is equal to 2 times minus 2 ndi minus 4. Mapaona. And
iyi kana iri times 1 zvoreva kuti inongodzoka yonyorwa yakadi yakadaro is equals to 5. Ndobva ndatarisa kana musati manyatsokubata matrix acho munogona kutouya muzvita panapa unoti monyora minus 2x kureva kuti term in x iri pamusoro, monyora futi minus 2x kureva term in x iri pazasi, moisa kabox panapa. But izvi please zviitirei kuraf paper. Madaro mobva maona kuti mubox munomu muchaisa plus here kana kuti minus kuitira kuti izvi zvive equal to 0. Saka mukaisa minus panapa inenge yachi minus 2x minus na minus zvasangana saka ya plus 2x is equal to 0 ichokwadi. But kuri kuti manga maita mistake mukaisa plus panapa inenge ya minus 2x plus na minus zvakasangana zvoita minus saka inova minus 2x minus 2x. This is not equal to 0. Saka we have seen kuti tofunga kuisa minus kuitira kuti tiwane 0. So ndo zvatichaita tichauya panapa toisa minus kunoku tobva ka bracket kedu aka. Saka minus 2x minus minus 2x ndiyo 0 as we have proved panapa. Then minus 8y minus plus 8 plus y minus 8y minus plus y zvangofanana nekuti minus 8y minus y which is minus 9y. This is equal to minus 4 minus 5 minus 9 like that. Then tikadivide both sides na minus 9. Ma minus 9 anochekana, y is equal to ma minus ochekana, ma 9 ochekana, saka y is equal to 1. And ndiyo yatawana panapa. Maona. So you can elect to mashansa ipi. I am beginning to discover kuti the method of elimination mukaidzidzira zvakanaka inobatsira pakawanda. The method of substitution ameno pamwe ndinhangu but ine kakuconfuse kainoita. But the method of elimination mukangobata kuti zvoitwa sei, I think it's the easier of the two. Saka taona kuti y is equal to 1. Kana takuda kuziva kuti x ndiani, tangochoose between equation 1 and equation 2. Saka ku method 1 ndachoose equation 1. This time let me choose equation number 2. So ndonyora equation 2 yangu minus 2x plus y is equal to 5. Ndoda kureplace y na 1. Saka inova minus 2x plus 1 is equal to 5 like this. Then 1 ndikamaendesa uku yachi minus 2x is equal to 5 minus 1 minus 2x is equal to 4. Ndikazvichinjanisa kuti minus 2x yoenda ku 4 yoya kunoku inova minus 4 is equal to 2x. Ndikadivide both sides na 2 like this. Na 2 ayaochekana saka x is equal to minus 2 and the same answer yatawana panapa. So zvandakuda kuti tichingoita ndezvekuti tofunga kuti kana tawika zvese tozongoti therefore x is equal to minus 2 y is equal to 1. Toisa yedu maanza yedu zvakanaka. Tozviita futi kunoku therefore x is equal to minus 2 y is equal to 1. To underline yedu. So ndo zvatinoita hama dzangu kana tichiweka ma special simultaneous equations akadai so. Chakakosha ndepano kuziva kuti ino let me do this. Equation inenge iri equal to this and again equation iri equal to that. Ndo pane mongo. Then I hope kuti makuziva kuti munoapply sei ma methods. Saka pama methods imi mamiti ese munoselecta yamunoda yamuri the most comfortable with. Saka either kana muri comfortable ne substitution munoiita, kana muri comfortable ne the method of elimination munoiita zvakare. Choose what you are comfortable with. Okay, thank you. Let us now go to our next question. This is the practice question we want to do.
Question yatinoda kuita iri kubatanidza ma-simultaneous equations nema-indices. Saka we are going to be applying laws of indices. Question yedu, find x and y if 3 to the power 2x minus y is equal to 1 and 16 to the power x over 4 is equal to 8 to the power 3x minus y. Before we get into it, may you please consider subscribing and following. So itinoita say, we write down our equations. 3 to the power 2x minus y is equal to 1. Then panapa, tonyora futi 16 to the x over 4 is equal to 8 to the 3x minus y. This is equation 1. This is equation 2. So zvandokurudzira pano ndezvokuti mutange manyora kuti consider 1. Consider equation 1 modai so. Toda kutanga tasimplify equation 1. Kudawo kuti tikuda kuibvisa kuma-indices tichiisa kuma-linear equations. Saka tinozviita sei? Panapa tichati 3 to the power 2x minus y is equal to. Tiri kuda kunyora 1 in terms of 3. And we know kuti 3 to the power 0 is equal to 1. Because according to the laws of indices, any number to the power 0 is equal to 1. You understand? So 3 to the power 2x minus y is equal to 3 to the power 0. But kana tafananidza mabhesi anaya, kureva kuti panapa pana 3, apa pana 3, tinokwanisa zvakare kufananidza mapowers, kureva kuti 2x minus y inova equal to 0. Iyi ndo yava equation 1 yedu, like that. You see? Ndo zvatinoita. Then pasi panapa takuti consider, takuda kusimplify equation 2. Now pakuconsider equation 2 pano, and iyo yakanyorwa yakati 16 to the x over 4 is equal to 8 to the 3x minus y. Ando manyorwa yakaitwa. Saka pakuisimplify, tinotanga tadhila nekuside kunoku. Let us express 16 in terms of 4. Anova 4 squared, like this, to the power x over 4. This is equal to 8 to the power 3x minus y. 4 squared and 16. So tango replace 16 na 4 squared. But it has selected 4 because we want to express 16 in terms of chi, in terms of 4. You see? Then panapa inova 4 to the power 2x over 4. This is equal to 8 to the power 3x minus y. Panapa ndikuda kuchallenge a common mistake inowanzo kuita ma-students kuti vanouya voti 4 into 4 panapa ndi 1. Hazvishande seizvozvo, hazvishande seizvozvo, hazvishande seizvozvo. Ndadzokorodza katatu kuti zvisimbe mamuri. Hakuna maths dzakadaro. Saka kana tiri pano tinozvisolva sei? Tinoshandisa ma-laws of indices. We have been told kuti 4 to the power 2x inoishi, and 2x taiwana from multiplying powers. I hope you understand this law again. Because iri over 4, zvongoreva kuti it's 4 to the 2x minus 1. This is equal to 8 to the power 3x minus y. And the reason yatati minus 1, inauye kuti panapa we are basically saying anatina a to the power b over a. We know that this is a to the power b dividing a, which is equal to a to the power b minus 1, because a we got to the power 1. Ndo zvangu apply panapa. Mazona? Saka ndo zvatiri kuda kuita. Okay. So tadaro manje tinenge takuita sei? Tinenge takuti tainyora yakadai. Takuda kuwana ukama between 4 na 8. We cannot express 8 in terms of 4. And
but we can express both 4 na 8 in terms of 2. Saka tikada kuexpressa 4 in terms of 2 inova chi 2 squared inoramba iri to the power chi 2x minus 1 panapa. This is equal to, then 8 inova chi 2 times 24, 4 times 28, saka 2 to the power 3 panapa yoramba iri to the power 3x minus y. Anditika? Then kana yadai so manje tinenge takuiita sei? Tinenge takuti 2 to the power 2 ish. Remember that my powers they don't multiply. It can multiply a number in the an expression. You have to 2 times 2x minus 1 like that. This is equal to 2 to the power 3 to 3x minus y like that. Minute is all naked. Saka 2 ya multiplier chi bracket ra 2x minus 1, 3 ka multiplier bracket ra 3x minus y like that. But taona kuti tafananidza mabhesi edu kureva kuti kunokona 2 kunokona 2 zvoreva kuti togona kufananidza mapowers edu kureva kuti 2 bracket 2x minus 1 ya equal to 3 bracket 3x minus y. So ngatinyore kunoku. Sapa takuti chi 2 bracket 1 2x minus 1 iri equal to chi 2 bracket 1 3x minus y 3x minus y like that. Then tadai so tinenge takuti chi tinenge takungosimplify 2 times 2x removing brackets the 4x 2 times minus 1 the minus 2. This is equal to 2 times 3x the 6x 2 times minus y in the minus 2y. Then we collect like terms more oftenly toda ngoisa zvinhu zvina x na y okuside 1. Saka kuno kuti chati 4x 6x oya uko square minus 6x 2y minus 2y oya uko square plus 2y. This is equal to minus 2 enda uko square 2. 4x minus 6x the minus 2x, so we have minus 2x plus 2y is equal to 2. Ndiyo yava equation number 2. To make life easier for us, let us write equation 1 yedu 2x minus y is equal to 0. Mapaona into equation 1, and then equation 2 yedu teta kuti chi minus 2x plus 2y is equal to 2. Ndiyo equation number 2. So ndo atakuda kuchisolve. Saka apo we can solve it using 3 methods. I want to demonstrate using method yandoda kuti mnyanyo kubatisisa the method of equality. Ndopa inonyanyo kushanda. But this method of equality tinogona kubva tashandisa futi nechi tinogona kubva tashandisa tinoshandisa the method of equality, togona kushandisa substitution, togona kushandisa elimination. Sandoda maita ari matatu pandichasimbisa equality. So equality maitiro atinoita, we can see kuti 2x minus y is equal to 0 and minus 2x plus 2y is equal to 2. We can see that. We want to make 2x subject of formula. Kureva kuti 2x apo inenge iri equal to y. It's y plus 0, satongonyora iri y. Into equation 1. Then panapa 2x, saka minus 2x no ya ukuita 2x. 2 uyu enda ukuita minus 2. Satita kuti 2x iri equal to chi 2y inoi minus 2, because 2 enda ukakaita minus 2 minus 2x agenda ukakaita chi 2x. This is equation number 2. You see? Tada iso takuchishandisa transitivity dzatinoziva kuti 2x is equals to y, 2x is equal to y minus 2. Izvi zvakafanana kureva togona kufananidza zvazviri equal to. Saka therefore y iri equal to chi 2y minus 2 like that.
then let us solve apo. Zvongoreva izvo kuti -2 ikaenda kusvika iri 2 is equal to 2y yagara iriko, y ikaenda kusvika iri -y. Saka 2 is equal to 2y minus y then y. Therefore, y is equal to 2. Zvatobuda izvi. And since taona kuti y is equal to 2, takunoselecta either equation 1 or equation 2. I take equation 1 ndosubstitute y kuti ndonoti x ndeyani. Saka ndoenda kuti 2x minus y is equals to 0 and ndiyo equation 1. Ndizvoka. So ndakureplace y na2 kureva kuti ndinge 2x minus 2 is equal to 0 minus 2 ikaenda uku 2x is equal to 2 ikadivide both sides na2 zvoreva kuti x inenge iri equal to 1. Saka let me just write here, therefore x is equal to 1, y is equal to 2. Ndoanza ndiri kuwana using the method of equality. So the method of equality apply apa ndo my method 1, equality. Let us apply other methods tuone. Saka pakuapply imwe methods ndakunyora method number 2 ndoda kushandisa elimination, then method number 3 ndo yandichashandisa substitution. Saka pamethod number 2 ndichishandisa elimination, what I want you to look at and see is this. Tonyora maequations atawana pano anova 2x minus y is equal to 0, equation 1, and panapa it's minus 2x plus 2y is equal to 2, equation number 2. So pano, because we already have 2x na 2x, toda ku-eliminate x, but we have seen kuti ma-coefficients a-x kafanana. Saka there's no need yekuti equation 1 times something cannot equation 2 times something. What we just have to do is, we just have to find out kuti apa tichaisa which sign. So tikatora 2x ari pamusoro toisa kabox minus 2x ari pazasi toda kuti zvive equal to 0 kuraf paper uku, remember pakati panapa tofunga kuisani plus kuitira kuti plus na minus zvikasangana zvinoita minus. Saka inova 2x minus 2x which is equal to 0. Mukaisa minus panapa inozova 2x minus minus 2x. Is this equal to 0? 2x plus 2x is not equal to 0. So we have to put plus pano. So let us put plus like that. Saka 2x plus minus 2x ndiyo 0. Ta eliminate x minus y plus 2y. Zvakangofanana nekuti minus y plus 2y which is equal to what? To y. So y is equal to like this. 0 plus 2 ndi 2. Saka y iri equal to 2. Tikauya pano we see y iri equal to 2 like that. Uzona hazvinetse zvinhu izvi hama dzangu. Taona kuti y iri equal to 2. Kana takuda kutsvaga x takuelecta either equation 1 or equation 2. Takanditora equation 2 this time, then it's minus 2x apo plus 2y is equal to 2. Now replace y na 2, saka it's minus 2x plus 2 multiplying 2 is equal to 2. Minus 2x, 2 times 24, this is equal to 2. Then 2x ikaenda uku, 2 yoya kuno uku, inosvika iri 4 minus 2 kuno uku, 2 yaenda uku ya minus 2, this is equal to 2x uku. Svika yakadai. 4 minus 2 ndi 2, so 2 is equal to 2x. Divide both sides na 2. Tinoona kuti ma2 aya achekana, unogochekana, saka x is equal to 1, which is the same answer yatawana panapa. Saka teta ngoti
Therefore, x is equals to 1, y is equals to 2. Pepepe. Saka method of equality, I think it actually looks more easier and simpler. Method of elimination, I mean. And saka taita elimination, let us do now our method number 3, which is going to be substitution. Substitution. Saka for substitution, we write down my equations edu. 2y minus 2x rather. Saka tiri 2x minus y is equal to 0, equation 1. Tobva tatichi minus 2x plus 2y is equal to 2, equation number 2. Handidi? Saka pano we see that we can easily make y subject to formula. Saka inge yangova chi y is equal to 2x minus y yaenda uku kasvika iri positive. Kuna 0, saka 0 is just a placeholder. So y is equals to 2x into equation 1. So that equation 1 into equation number 2. Kureva kuti pa equation 2 yedu minus 2x plus 2y is equals to 2. Cha replace y na 2x. Saka it's minus 2x plus 2. Instead of kunyora y 20 times 2x, this is equal to 2. Let us simplify. Minus 2x plus 2 times 2x into 4x. This is equal to 2. Minus 2x plus 4x. Zvangofane kuti 4x minus 2x tikarearrange is equal to 2. Saka 2x pano is equal to 2. Tika divide both sides na 2. We see that x is going to be equal to 1. And tawana x are equal to 1. Shandisa elimination. You see? Then kana takuda kuziva kuti ko y anga ari chi, takungosarudza any equation panapa 1 kana 2 to replace x na 1. Let me pick 1. 2x minus y is equals to 0. Equation 1. 2x minus y is equals to 0. And I'll replace x na 1. Got 2 times 1 minus y is equals to 0. 2 minus y equal to 0. Saka 2 equal to chi? To y. So panapa neda ngoti, therefore x is equals to 1, y is equals to 2. Pepepe, done. Tapedza. So ndo maitiro atinoita. Ini ndinozoita 3 methods because I'm catering for my students and my abilities akasiyana. Saka I want to show you my methods ese anogona kuapply by a particular question, but imimi you have to do the choosing. So you choose kuti substitution ndo yakakurerukira here, kana elimination in this case, kana equality. But chikoshwa panapa kuziva kuti munosimplify say this and that also. Kuziva kuti munozvisimplify say. Saka stage yakanyanya kukosha kubva panapa kusvikira patinozonyora my equations edu ari simple. Simplification. So thank you for bearing with me. May you please wait a little while we elect a few questions dzamunoita as your exercise. Okay, good people. For this particular exercise 22B, ndoda kuti muite questions number 1, number 2, number 3, number 4, number 7 nenumber 20. So ndo ma questions andiri kuda kuti muite. Thank you and have a nice one.